Moro iyi shamwari dzangu, maswera sei, tadzoka zvakare tichidzidza manzwi matsva. Hello, my little friends. How are you? I hope that you are learning and teaching your other friends. As Mhamha Shona always says, Kudzidza hakuperi, learning never ends. Nai Tendai. Yes? Izwi redu rezuva ranhasi nderekuti chii? Our word for today is teacher. Ndiro ratinoti mudzidzisi. Yes. Ndati chii? Mudzidzisi. Ngatiitei tese mudzidzisi. Magona chose shamwari dzangu. I love my teacher because she teaches me new things. Mudzidzisi wangu anondidzidzisa zvinonakidza. My teacher is very beautiful. Chokwadi, shamwari dzedu, zvii zvamungatiudza pamusoro pemudzidzisi? Ndafara kudzidza izwi redu itsva Tendai. Me too. Well, before we go, let's do the vowels for Mudzidzisi. Ma, me, mi, mo, mu. Again. Ma, me, mi, mo, mu. That was the word for today, my friends. Eye, ngatisanganei muchikamu chinotevera. Sezvinogarotaura Mhamha Shona kuti kudzidza hakuperi, learning never ends. Until next time.